Eh, Amen. Vadikani, tinokugamuchirai kuhurukuro dzedu dzekutenda dzeBhaibheri dzaJesu. Amen. Tichingovimba kuti kwamuri ikoko Mwari ari kukuitai zvakanaka, you're good, zvinhu zviri kufamba mune hutano, tinongokushuwirayo zvakanaka. Nhasi I just want to share a little bit. Handina zvakawanda zvokumboti I think the verse itself is self-explanatory, but ndichazama. Ephesians 4 verse 32. Inotiyo, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, has forgiven you. So, uchingotarira uchingoona, like muupenyu, like we go through a lot of things, ende pamwe tinopinda nezvakawanda, mukupinda nezvakawanda imomo unotadzirawo vanhu vakawanda futi, o pamwe vashoma vaunotadzira, o vakakutadzira, sometimes kuda umwe munhu isituation yakapindana naye yakaita kuti zvinhu zvachona zvisazofamba pamwe kuda nemapromise aanenge akaita, o pamwe ibasa raanoshanda. I'm just talking normally ndakadirecta kunyanya ukatarisa bhaibheri pamadisciples aJesu. Unoona kuti paiva naMatthew. Matthew was a tax collector who was very good at his job, zvekuti there is no way aigona kumisa matax aiowewa nemunhu. He was very good at numbers, very observant, and bhaibheri rinototaura kuti munhu anga ane uchenjeri nokuziva kwakanyanya. Saka ukatarisa unoona kuti vanhu vekwake vaitarisira, vasingatarisire kuti ange achishanda basa raanoshanda iroro. He was a Jew and yet he was working for the Roman Empire, vachikonzeresa kuti vanhu vabhadhare mataxes. Waive mutemo wenyika nokuti zvaifanirwa kuita, but vekwake vanga vakamuvenga. Pavanozoona Jesu achitozomuita call to be one of the disciples, vanonyunyuta kuti Mwari munotora sei munhu akadai, munhu akaipa kudai o. Vandofarira shoko raMwari rinotaura kuti hanzi I didn't come for the righteous but I came for the Yeah. sinners. Mm. So Mwari ndiMwari une nyasha vadikani. Pane zvakawanda kuda zvaunenge wakaita muupenyu hwako uchishaya kuti I can't even show face, kana kuti nditi I am so condemned. But Mwari ndiMwari wenyasha. Akatowira isusu vatadzi, akatowira isusu vatadzi. Saka dai Mwari vakatibatsira kuti that we have an understanding yekuti hakuna kutadza kuri beyond God. Nekuipa kwako ikoko nezvinosemesa zvaunazvo zvawakaita izvozvo, you must just go before the Lord. He is merciful. So Mwari varitaura kuti even nesuwo we must be kind one to another. Kana munhu ari kuedza, because unoona mumwe munhu anotendeuka, vanhu vaimuziva pamwe maigara mese mumaraini mese, pamwe munhu iyeye toti for example maitomuziva kuti aienda kwamakonuko achiita chihuri, munotoziva kuti ndosise usiku, azotendeuka kuuya kuchechi, woona kuti kwaari kuuya kuye kwaari kufunga kuti aende anonocheneswa o anonochinja upenyu, vanhu ikoko vanenge vachitomusembura kudaiwo, vachitomusiyanisa kuti aiwa uyo. But we have to understand kuti God came for the sinners. So kana nesu Mwari ngatibatsirewo kuti that we may be able to be accepting and welcoming kune uyo atendeuka, akuda kuti upenyu hwake hushandurwe naMwari, akuda kurarama under the grace of God. Saka ngativei vanhu vane mwoyo yakanaka, vanonzwirana tsitsi, vanoregererana. Because bhaibheri rinotaura kuti hanzi regerera 70 times 7, handiti? So uona kuti
munhu angakutadzirawo kakadaro here? Zvazvinongoreva chete ndezvokungoti mubhuku raMwari there is nothing, there is no space for bitterness kana kuti for kubatirira kuti uyu akandiitira zvakati uyu akandiitira zvakati, because 70 times 7 dziya hadzitombosviki. Saka kureva kuti mubhuku racho hamuna zvokuti kuti hanzi uyu handigoni kumuregerera akandiitira zvakati, because nhamba inotaurwa kuti ndiyo yekunzi hatitombogone kuisvika, ndiyo wonzi regerera futi that much ka 490 ramba uchingoregerera. Saka Mwari dai vakatibatsira kuti vangotipawo the grace, to be kind-hearted towards one another, to be compassionate against towards one another, and to forgive just as Christ forgave us. Amen. Amen. Powerful. Pane imwe testimony yandakambonzwa hangu yaitaurwa naHeidi Beck, ane ministry kuMozambique, hanzi kumamisha here kokoko ndokwanoita basa raMwari. Saka aitaura kuti izvo pavanofamba vachiita macrusades, hanzi pane mumwe musha here kwainzi hakusvikike, kwaisabvumirwa vanhu maKristu, because pane n'anga itonga muarea iyoyo muprovince yacho iyoyo, kuti iyo ndo yaitodominita n'anga iyoyo, ende yaitozivikanwa kunzi yakauraya vanhu vakawanda, like yakaparadza mhuri dzakawanda, like a lot of vanhu vaitotya n'anga iyoyo, like belief kuti hapana mumwe munhu angamugona. Saka amai ava vakanzi naMwari, amai unonzi Heidi Beck ava vakanzi naMwari vaende kumba kwen'anga iyoyo, but she was scared though, but munhu yaanongototi enda kwaMwari kana vati zvakati vaitongoenda. Hanzi saka pawakasvika akambotanga zvakawanda-wanda zvenchanting chichizva, minana yakaita kuti havango zvechiroiro zviya. Hanzi akaona hapana zviri kumboitika kuna amai ava, even netimu yavangaina. Hanzi vaitori nemapasta aitogweda vachitya kuti hatidzoke tiri vapenyu ikoko. Saka mheno zvavakataura kuti vakapa uyu mukana wokutaura here, but anga asina intention yekusorotera seizvozvo, but for some reason hanzi Mwari vangoita munana yekuti ateerere zviri kutaurwa, and then suddenly hanzi paangopfugama kwakutochema, kwakutotanga kureurura, hanzi pavapinzwa mukamba kake maimine zvinotyisa zvinogara zvakadara. Mai mwana munongoziva zvechiroiro izvo. Akati ndokupai mvumo yekuti mupise zvese izvozvozvo, zvimwe zvipenyu, zvimwe mademhe akafa, vanhu vakafa yei. Saka pandakainzwa testimony ndakambomerera, so kutya kuti Mwari vanoregera zvakadaro. Because no one can count kavanhu vakauraya, no one can count, but God touched his heart, and vakatomudhonzera kwavari, akarasa zvese, akatanga upenyu hunyowani. Saka isusu sevanhu tinosara tichizvitadzira. Pane zvataura nachena kuti tinongoziva kuti munhu uyu aimboenda kwamakoni, kuti aimboenda kuthis area achiita zvechifambi, but kana azotendeuka atoo mumwe munhu. Because kuna Corinthians Paul anotaura kuti hanzi kana munhu ava muna Kristu, hanzi tarira zvakare zvapfuura, ava chisikwa chitsva munyeye, kuna Mwari atova munyowani. But isu vanhu tinozvikanganisa, tinoziva kuti tinogona kunotsva, iyeni ndinozviti mutsvene because ndiri kuvenga kuti kuchechi kupi, tinovaziva vakazodai vaizoti bla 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 bla. Ava he has moved on kudhara munhu iyeye akutoda Mwari zvinotyisa, iwe wakangobatirira ipapo. It's so dangerous. Very dangerous. Dai Mwari vakatibatsira kuti izvoni tisatadzise vamwe vanhu vanenge vauya, nokuti munomboziva kuti usiku uhombe hwokuti munhu anongomuka akatochinja mangwana atosamuvanhu achiti Mwari ndakatadza, utaura wake twese mangwana makuseni imi hamuzvizive, nokuti hatisi tinonamatwa, anonamata Mwari. Saka Mwari ndo vanoziva kuti
uyo akatobva Yes. kuya saka isino kungoziva kuti aimbopambi akaita akabvisa nhumbu akazenge akazodini aizodii ndozvotinge takatototsa tonamata tichingoti uyu akadai akadai. Saka dai Mwari vakatiwanira nyasha hatizivi kuti atendeuka here atotaura naMwari wake. Izvozvo mukutaura sidhoni zven'anga iyi kunotione vamwe vasina kunyatsoona achitendeuka vanongoti zin'anga iri zin'anga yakauraya vanhu vakawanda but iye Mwari vakutoti kuna mhingi muranda wangu anonditya. Saka zvakaipa izvozvo dai Mwari vakatigonera. Pane chokuranga ndakaverenga zvinzi Mwari vachitaura kuvana vaIsraeri kuti musazodaro kana maenda kuKenani nokuti makanga muri varanda kuIjipiti. Saka itiraiwo vamwe zvakanaka. Kana iwo wakatendeuka wawanikwa nyasha naShe chega kubatira kuno uyo auya kuna Mwari. Zvakaita wakazviona ukazviziva but anga asingazivi dzimwe dzenguva zvinhu zvaakuziva kuti kudenga kuna Mwari ndakusiya izvi ndosiya izvi. Mwari haasi munhu kaneso akangobatira zvinhu zvakaitwa amen amen akambozviitirei wakambozviti Mwari havadaro havashandi vachidaro. Mwari vakatiwanirawo nyasha tikangoziva kuti munhu atouya kuna She uyu anoda kuti totomubata zvakanaka totenda Mwari kuti maita henyu Mwari maita kuti auye munhu anga ari muzviri. And kana wauya kuna She munoziva I think kuti Mwari vanenge vakatokutemba kuti izvoni iwewe uchava a beacon like uchamiririra vamwe vese vasina kuya kuna Mwari vacho. I know kuti kumashure ndiri kutaura on my side ndiri kutaura kwandiri nekuti ndisati ndakuziva pandakatendeuka mwoyo mangu ndaitofara ndichiti mheno havatadzi vachanotsva vanozodai ipapo funga ndeichitofunga nezvehama dzangu kuti mheno zvavo havadi Mwari but kana paunozoziva uchikura you realize kuti Mwari vanokudaidzira kuti unamatire vese vauyewo kuna Mwari. Zvakanaka sei imagining maakudenga mese makatogara hamena kuti kune zvoto here kana zvekuti muchidziya moto makatenderedza choto muri wekwaMutsigiri mese muchitaura nyaya zvenyu muri kudenga. Saka Mwari vanoshuva kuti isu tinyengeterere tichemere hama dzedu nometa kuti anobatei anoitei Mwari ndo vanoshandura mwoyo. Pane vhesi iri kuna inonzi chi Psalms 33 I think it's verse 11 irida kuiverenga. Just give me a second. Psalms 33 verse 11 I think inotaura kuti izvoni hanzi ndakutangira pa13 pakati hanzi Jehovha anotarira pasi ari kudenga uye anoona marudzi ose avanhu ari pachigaro chake anotarisa vose vagere panyika. Iye anoumba mwoyo yavanhu vose anofungisisa zvose zvavanoita. Saka funga kuti ndiye anoshepa mwoyo womunhu ndiye anodzora anoita kuti munhu achinje maitiro like at the fullness in the fullness of time vanokonzeresa kuti munhu yeye mwoyo wake ushandurwe utendeukire kuna Mwari. Ameno kana paine vanozorambisisa kuti Mwari vanenge vachiziva kuti Mwari ari kundikwenya vorambisisa handizivi kuti what happens to them but it's God hanzi anoumba mwoyo yavo. Saka isusu our position is kuchemera hama dzedu idzodzo nometa kuti anobatei Mwari ndo vanoshandura vanhu ivavo. That is so true. And I think with you can go Sisi. Ndanda kungotaura kuti zvakare I think forgiveness being compassionate and tender-hearted it's like a continuous process as well. Ekuti even mukutenda imomo tatone vakatenda kare vatinototi ava vakagamuchira Jesu kare. Unogona kuitirwa zvimwe zvinhu zvinogona kukuda kumedura andi muri kuona. Sometimes you never know why things happen. Dai Mwari vakangotigonesa
to be able to forgive, kukanganwirana as well, even Mm. kune vachona vatave navo Mm. muchikristu vacho, pamwe vane makore vaunoti ava ndidzo hanzi chi mari. Mare. foundations ndidzo, yes, dzekutenda, because Mm. at the end of the day you find kuti there is still that human in us that needs God, Mm. nekuti there is no one Yeah. who's perfect. Saka dai Mwari vakangotigonesa kuti even as we go, maybe from people that you don't even expect kuti vangakuitire zvakati, but Mwari vatigonese, to be able to still do that for 70 times 7, kuregererana. Mm. Ukwandizvako. Ndoda hangu kutongotaka zvaita zvangaita kunasidzwa nekuti ndaitoti vasinganamata havachanotsva mhenu zvavo. Zvakakosha kuti izvoni mumwe munhu anototi kumba kwedu ndini ndega ndozvaMwari achitoita kunge zvineka kudadisa, so vasingazivi kuti kutione vanhu vanoda kutonamatirwa newe wacho, Yes, kuti that's so vauye true. vana sisi, vana bhudhi, vana mama, vanani vese, iwewo ukatomira uchinamatira Mwari vanofara zvakanyanya. Yeah. And ndofunga inyaya yekuti hamenoti chii chingori mumunhu so chekuda kuita kunge uri pamberi vamwe vachisara kumashure, Vakumashure but zvimwe zvacho usingazivi kuti mukaita makawanda wese semhuri munoita zvinhu zvakasimba. Saka Mwari akatsima. Mwari ngaatigonese. Yeah, Mwari vatiwanise nyasha, because and like we always say kuti zvoni hapana chinhu like chinongogonekwa pasina Mwari. Pane pandakazoona futi kuna Corinthians pakatodare ipapo kuti Mwari chete ndo vanotigonesa, like zvese zvatinoita zvakanaka zvaungaite pano panyika ndiMwari vanenge vachitigonesa, because wega semunhu hameno kuti nyama I think it's funny kuti unoziva kuti nyama inodokwaira zvepasi because inoziva kuti ichasara pasi pano, unoziva. Saka inenge ichikudhonzera pasi, saka pasina Mwari ka vadikani pane pavhesi andaichitaura Corinthians 2 Corinthians 1 verse 21 yakanzi, now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. So hapana zvaizvo kuti hanzi nekundoverenga bhaibheri stereki, ndinonamata stereki, ndinotsanya stereki, ndinoenda kuchechi handirove, ndinozo like you, hapana kapisi kako kanobatsira kunze kunge Mwari vaedera vafemera. Ndinotseka pandambobuda ndichitenderera zvamunhu akatenda panze tichitenderera mumaraini, ndobva ndobva kwandandichifamba kwacho ndichingoita yangu yekutsika, pandatsika ndatora kai ndobva ndakutoti like I was just minding God of something I'm asking from him, ndikati Mwari, no, I can't say because of I did that or I did this. Nothing qualifies me. But I'm just saying your grace. Kana mada zvenyu. Your grace. I'm just saying kotarisa inyasha dzenyu Mwari. Ndodzega dzandingakumirira nadzo. Like so that scripture yamaverenga history nika, it makes a lot of sense because there's nothing really that can help. Apart from kumira toteka tikati. Unless God. Tinofanira kuziva izvozvo kuti zvitiite zvakanaka, because tikaita kunge taita nesimba redu vakaipa. And pane imwe futi scripture rekuna vaKorinde iko inonzi naPaul, hanzi
hanzi chii chaunovhaira nacho chausina kupiwa. ndaiziva ndiko ndendariye. I'm not sure manje, but it's recently ndakatoiona maimanje ndichitoseka. I think Wow. ukazogoogle unogona kuiwana kuti hanzi chii Adi chaunobhosta inobva nacho inobva yadi usina kupiwa. Wow. mumwe munhu anotobva kunge ndiye akazviita kuti afanika anenge ari beauty otofunga kuti ndiye akazviita kuti aite beauty. Izvo Mwari vakangomita kuti anga Izvozvo Mwari akadaro. akangosanganawo nazvo ndobva zvangodaro. Pamwe nechikonzero chavo Eh. aleta akaziva chikonzero chaakaitirirwa beauty iyo, otherwise it's for nothing. Yes, that's so true. Yeah, mumwe wacho bhodhi yakanakawo oita kunge akazoumba ega. amai hanzi 1 Ndakangopiwa. Corinthians 4:7. So hanzi, for who makes you different from anyone else? What do you have that you did not receive? And if you did receive it, why do you boast as though you did, you did not Anga receive? atozviona kuti mai paita vanotozviti tiri maslenda akaisi. Wow. I think yakada kuti atali that verse inenge inoenderana ne-Ecclesiastes. Ecclesiastes. Ndichangotanga hangu kuiverenga muparidzi. Muparidzi anotaura kuti like hapana chitsva, zvese zvinoitika zvinopuwa naShe. Unozvipuhwirwa kuti ugozodai, igozodai. Saka waona kuti I think that verse inoti atali zvekuti nemuparidzi, because inototaura kuti hanzi verse 1 yacho ndakangoona kuti hanzi hapana zvitsva kudzingana nemhepo bedzi. Like chapter 2 yacho verse 24 inobva yataura kuti zvokudya nokunwa zvinobva muruoko rwaShe. Sure. Yeah. Saka waona kuti hapana kana chako chaunogona kuti. Saka verse 20 inobva yati munhu anomufadza anomupa uchenjeri, ruzivo norugare. Anotadzawo anopiwa kutambura, hanzi kuti agozounganidza agozvipa mumwe anofadza Mwari. And then he goes back again obva ati it is all vanity, kudzingana nemhepo chete. Taona kuti really there is nothing zvatinogona kuita attribute to ourselves and say kuti me I did this, I have this because I did that. Not kuti tikuita disregard kuti vanhu vanofanira kushanda, vanofanira kuenda kuchikoro, vanofanira kudzidza, vanofanira kudii, not disregarding that. But kuti even wogona kudzidza kwacho, wogona kushanda kwacho, but wogona kushaya chinobuda unless God allows that you have that. Yes, yeah, Wow, that's a powerful verse. Yeah. Vatican. Saka mazvinzwira this week, the word was so powerful. Kuti izvoni tisasvore, especially vanhu vanenge vakatendeuka, munhu vanenge uchiziva kuti airarama upenyu pamwe unosemedzesa kana kuti unotyisa, and then wozomuona muKristu. Be careful not to judge, otherwise pray for them to grow. You know, sometimes inoitika futi kuti munhu atendeuka, nditomboti atendeuka this month, pamwe hazvinonesa kuti apa angoregera straight, you know, zvainonzi kusisa vamaita hanzi ucheche ndazovaona kuitika kubva, you know, instead of kuti wachemere kuna Mwari kuti Mwari wabatsirei kuti vamire vanyatsomira panzvimbo. That's the right thing to do, vadikani. Ngatibatsiranei kuti tese tigonosangana kunzvimbo yakanaka tese. And also tinyengetere hama dzedu nemwoyo inoda, not only hama dzedu, nema neighbors. Everybody deserves to go to heaven. Actually, it's God who decides kuti uyachazodai, but our place is to pray for them. Ndo zvinoda Mwari izvozvo, tinyengeterana.
uye kuti tidanane pakati pedu, tiregererane zvambomenshenwa before. Usatakura Yes. zvigumbu zvekare, even zvemuchechi. Muchechi is so difficult kuregera munhu wemuchechi Mm. because tinenge tichitika ndoo kune zvese zvambotaurwa, tinenge tichiti ndoo vane yese ka wozoona kuti munhu uya mashoko akuudza kana kuti zvaakuitira kana pamumakuhwa chaivo chaivo wobva warwadzikana Yeah. kusvika pekupedzesera. Saka Yeah. Mwari ndo vanofanira kutonga vanhu vavo, kwete isusu. Mm. So Good. ndichanamata just a short prayer tozosangana svondo rinouya. Baba, tinokutendai kuti matitendera nguva ino muchitirangaridza nezveshoko renyu, matirangaridza kuregererana. Mwari, matirangaridza kuti tisajajane Mwari because of someone's past, kuti munhu aimboita zvakati saka hakodzere kudai, hakodzere kunge achienda kuchechi, hakodzere kunge achitaura nezvaMwari. Tibatsirei mwoyo yedu ive yakachena pamberi penyu, tigonesei Mwari kunyengetererana, tipei mwoyo inorwadzirwana kuti dai vauyawo kunashe, dai vazivawo Mwari. Tibatsirei Mwari, tipei mwoyo wamunawo Jesu, kuti pamakauya panyika nyaya yaMathew yambotaurwa, hamuna kutarisa zvehutax collector Yes. waanga ari kuti aisaidhirana nemaromance. Makamutora muchida kuti ashanduke ave munhu munyowani. Saka nesuwo tipeiwo mwoyo inodokwairira vamwe kuti vatendeuke. Tipeiwo mwoyo inonyengeterera vamwe. Yes. Tonyengetera munhu wese achanzwa shoko rineri, achasongana neshoko rineri, kuti abatsirikane neshoko rino Mwari. Kunyange anga arasa gwara, kana pane anga achijaja, kana kuti pane ane unforgiveness, we just pray for the ability inobva kwamuri. Ndimunogonesa zvese izvi Yes, Baba. Lord. Mweya mutsvene ndiwo unotigonesa. Batsirai varanda venyu, batsirai vanhu venyu, batsirai munhu wese, anyone struggling to forgive, anyone struggling to love, anyone struggling not to judge. Baba, tinokutendai nekuti munogona, mazviita nekutitendera nguva ino Baba, nemuzita raJesu, amen. Yes, Lord. Amen. Tokuona isvondo rinouya vadikani. Bye bye. Bye. Ah.